Panguva ine toona kuti mafactions ari mu the ruling party ZANU-PF akuuya achiexposana. Right now we are looking at another faction yatinoona kuti iri against 2030 most likely inenge isupportwa naVP Constant Chwenga nevanhu vari kuti general ngavapinde 2028. Panguva ino this faction iri kuexpose all the businesses nematenders ari kuuya achigrebhewa nevanhu vanozviti aiwa vari under the president, especially ma-advisors nevamwe vari in the close circle remutungamiri wenyika vangapostera kuti zvigananda roribo subscribe like on the bell icon. Timira pahendo yepresident anti 2030 oro chikora zvigananda vanobuda chiposta tungwarara wamuona panguva ino aiwa ari kuonekwa kunzi he's flaunting so much money. Panguva ino even her daughter ari kuonekwa panguva ino kuti anonzi ndiye CEO weTap and Go achiuya achinotenga grocery re almost $10,000. Panguva ino mudanyira achiti did you know that 3/4 of Tempter's companies belong to ED. Tempter started to work with ED 25 years ago when he started to smuggle gold to Arab states on behalf of ED. ED's wealth is run by proxies such as Tagore, Chivayo, and Mutuli, Barbican Bank, which stole millions. Ndo mashuka arikuda panguva ino achitaurwa nekunyorwa panguva ino nepresident anti 2030 vachiexposa aiwa zvigananda necorruption iri kuitwa munyika. Panguva ino Tagore pamwechana naWickliffe Chivayo anosikotisa kupwanyana natungwara wamuri kuona vari kuonekwa kunzi they are now fighting against each other. Yova chaos in the ruling party ZANU-PF zvaita kuti minister Lovemore Matuke anozikanwa his state security minister apindire panhau idzi achivanyararidza achiti aiwa hamuendi muchinogeza tsvina dzenyu in public. Zvinonyadzisa, zvinoexposa bato rerunyararo. Ina comment section medu zvafungiro aimo tudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, wachino turn on the bell icon.